Mumoyo mangu, mumoyo mangu, mumoyo mangu, mumoyo mangu, moyo wangu waremera. Makadii mama? Ndiri pangu makadiwa munhu waMwari. Chii chamafambira? Ndangouyawo kunonamata sezvandinoita mazuva ose. O magara muchiuya? Tinotenda. Kungonamata. Hongu. Avarovere maoko. At least havana kuuya kuzo kuzoporofitwa. Exactly. Aimbovaroverai maoko. Izvo kune vanongouya havo kuzonamata. Nyasha dzovaloketa vagere zvavo. Nhai musikana, mwana, chii chaunodawo kuti Mwari akuitire? Kuroorwa kana basa. Kuroorwa nebasa. Okay. Eh, eh. Kuroorwa. Mamarriage aya. Yeah, mamarriage mawani. Mawani. Pakashata. Mamarriage anetsa. Taurai naye munhu waMwari. Ita somaoko. Mama. Ladies and gentlemen, welcome back to our channel. If you are new, make sure you're subscribed and hit the notification bell so that patinouya tichitaura nyaya dzinonakidza, nyaya dzinotapira nekureacta mavideos akasiyana siyana, ureceive notification bell wobva wava the first one kutambira nyaya ichiri kupisa. Nhasi tine video rekuchechi kwaProphet T Freddy. Tangosangana naro mumastreets tikati aiwa regai tireacte muchivhidhiyo ichi. E, zvirimo ka zviri too emotional. Saka make sure kuti haucheme uri kwauri ikoko. Kana waonawo vhidhiyo rinori make sure waisa like, wacommenta, wobva washarewo to your family and friends vaone zviri kuitika mumastreets mukurarama upenyu mawani. Ndinoona chaizvo mwana wenyu munomuda asi ndine shoko nemi and I'm sorry it's bad news. Yeah, panenge pakaipa mawani. Unenge waenda kuchechi uchida unonamata ka ubva wanzwa kuti Fred vakuti ndiri kunzwa kuda kudhomoka. Awakanzwa kuti ndiri kunzwa kuda kudhomoka ubva waziva kuti Yei! Ma one zveshuwa. Avo vari kuverenga tsamba yacho vari kuireceiver kubva Mamuchiziva here kuti mumweya. mwana wenyu ane nhumbu? Right, mawana atanga manje. Yeah. Kwete. Une makore mangani musikana? 20. Huh? 20. 21. 20. Iwe alright. Ah. Ari pamutemo asungise. Ine mwedzi mingani? Ah, pangataurike Asi here dai panenge ndinge ndotsvaka pachipisa ndega. but muspiritual realm madzibaba vanoona in fact prophet vanoona nemaspiritual spectacles Masekawo ka mama. pane pakashata Pererwa munhu waMwari. Ya, zveshuwa unopererwa Mwana wenyu ane nhumbu ine 5 months. Hoyo. Pakaipa. The Amuione ones but that started. ndogona kungokuratidza izvozvi because itoripo. Mawana atanga. Whether whether ane body yakaita sei isaso maoko to. Siya maoko to. Bata to. Ndakuda kunzwa ndeyani ndopane nyaya. Ezi nana Yetse prophet. Tete ndeyani? Iwe. Anenge achitange mafanizi but mumwe munhu anenge achinzwa seanotsva. Unenge uchitsva zveshuwa. The ones you've started. Mawana anenge atanga. Anonzi TK ndiani? Ndibaba vake. Yeah, pakashata. Pakashata. Munhu waMwari anenge achishaya kuti otangira papi. Ndiri kunzwa kuda kutomoka boys rangu. Go deeper papa, go deeper. Fambai naro shoko. Shakalante. Imi munongoti ndibaba vake sei ini ndisiri kuona baba vake? Right. Hongu mwana ndakamitiswa ndiri kuchikoro. Baba vake bva vangoenda handina kuzovaona. Ana baba musadaro. Saka Musadaro. uyu TK ndiani? Ndo baba vandakazoroorwa navo. All right. Mune Meaning vana the vangani stepfather. naye? Ndine vana vatatu uyu ndiye wandakauya ndinaye. All right. All right. Fambai naro baba. Wakaudza here step daddy kuti waane nhumbu yavo? Hoyo. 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 Pashata apa. Mapanzwa here apa? Ngatipadzose futi. Baba Ngatipadzose vake futi. bva vangoenda handina kuzovaona. Manyatsonzwa here Saka uyu zvataurika? TK ndiani? Ndo TK. baba vandakazoroorwa navo. Mune Okay. vana vangani naye? Ndine vana vatatu uyu ndiye wandakauya ndinaye. Okay. Wakaudza here step daddy kuti waane nhumbu yavo? Right. Right. Aiwa unonzwa mabhonzo ese achiita kuita seanomeota. Achimeota meota. Mahwana anenge atanga. Uri kuona kana mama watadza kumira. But zvotaurika here? Handifunge kuti aikwanisa kuzvitaura ini kuna muchembere feya feya kuti mama ndine nhumbu yababa. Yo. Right. Mama, you have to be strong. Ya, vanoita strong zvavo but zvamai manje pane pachipisa. Asikana. Ukanzwa mubereki akubvunza ndakatadzei, ya unenge wamurwadzisa kusvika pekupedzisira sira. Mumoyo mangu, mumoyo Apa munhu mangu. waMwari manje vakudira soti pachironda manje. Moyo wangu waremerwa. Moyo Situation iyi wangu yakafanana neunge uri waremerwa. panhamo. Moyo wangu Gaya kuti unenge uri waremerwa. panhamo, vanhu vobva tanga kuimba Moyo wangu waremerwa. tumamarita. Hakuna here Unonzwa kurwadziwa. chingarapa Chimwe chigodo moyo chinouya apa. wangu. Onzwa nhova ichitamba tamba. Hakuna here Pane pakashata. chingarapa moyo. Mumoyo mangu, mumoyo mangu, mumoyo mangu, mumoyo mangu. Moyo wangu waremera. Aha, Moyo wangu waremera. let's go. Moyo wangu waremera. Moyo wangu waremera. Takaipa kanhamba aka. Hakuna here chingarapa moyo wangu. Hakuna here chingarapa moyo wangu. Mweya Mutsvene ndi Aiwa guys, guys. Zvimwe tingataure zvedu but situation iyi kai ma1 zvinhu hazvina kumira fine apa. Chimundiudzawo uriwe wasangana nesituation yakadaiwo so. Unoihandla sei? Pinda mucomment section. Utiudze unoihandla sei. Wopawo mother advice kuti situation iyi vangaihandle sei. Ipa mama advice. Pinda mucomment section taura navo. Handiti isa like, isa like kana usati wasubscribe. Please subscribe. Please, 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 please subscribe. Handiti tauda kuricha chi 2000 subscribers handiti ka. Saka ngatiti ga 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 subscription ichiri yechi yemahara. Nyaradze. Mweya Mutsvene ndinyaradze. Mweya Mutsvene ndinyaradze. Mweya Mutsvene ndinyaradze. Simukai mama. Hakuna here Ah, pane pachasumikika here apa. Simukai mama, be strong. Hakuna here chingarapa moyo wangu. Moyo wangu waremera. Moyo wangu waremera. Moyo wangu waremera. Moyo wangu waremerwa. Ah, baba wabata musoro, wabata shaya, ona. Ah, pane pakaipa. Ya, wabata shaya baba. Shame. Sorry zvako mudhara. Ndo upenyu watiri kurarama. Upenyu nguva pfupi pfupi zvere marwadzo. Tongorwadziwa takamirira kufa. Mutemo weshiri uchazongotibata tese. Ndingagone Nguva yakwana. Shiri kuzvishingisa ichazongofa. Vakomana ndiri kurwadziwa Gone kuzvishingisa Vakomana ndiri kurwadziwa Veduwe ndiri kurwadziwa Veduwe ndiri kurwadziwa Veduwe ndiri kurwadziwa Veduwe Mumoyo mangu mumoyo mangu Let's go. Mumoyo mangu mumoyo mangu Ndingagone kuzvishingisa Vakomana ndiri kurwadziwa Ndingagone kuzvishingisa Vakomana ndiri kurwadziwa Veduwe ndiri kurwadziwa Ndiri kurwadziwa Veduwe ndiri kurwadziwa Veduwe Hakuna here chingarapa moyo wangu Hakuna Ndokwasati wana basa kaini kunoita back vocalist wekuchitwa prophet. Mweya Unzwa mutsvene pindiro ndiri kuita. ndinyaradze Mweya mutsvene ndinyaradze Mweya mutsvene ndinyaradze Mweya mutsvene ndinyaradze Waona here vachimisa band kunge Winky D. Ngopa sign chete ngodewo so. Band robva ratomisa chi. Naiwe musikana ndikakuti uende unorambana nastep father vako unogona Ah. Ah right right hero. Iwe. Uri right right here. Ah anji. Naiwe musikana Ehe. Ndikakuti uende unorambana nastep father vako unogona Ah. Dziri kutoramba wena. Anzi Ah. Hanzi handigoni. Ah. What the Shit man. Agone. Ah, ngasajairire vanhu. Aiwa, ngasajairire vanhu. Kone nyarisi. Vigilance from top again. Aye, that. Well, it's T to the Fred to the T. Prophet. Right, prophet vakupa mama chi zvavaudzwa munyika yemweya kuti vaite nekuti vakazvitaura kana kuti mwana yachinzwa ndofunga igona kuzorwa counter attack amen but semunhu wamwari vanoziva ndo vari kunzwa zvatisiri kunzwa but vigilance yaita sei band kwete vigilance band sorry band rapinda ane mukurinzwa pa Ndakagone kuzvishingisa vakomana ndiri kurwadziwa veduwe ndiri kurwadziwa ndakagone kuzvishingisa vakomana ndiri kurwadziwa veduwe ndiri kurwadziwa veduwe ndiri kurwadziwa veduwe mumoyo mangu mumoyo mangu hakuna here chingarapa moyo wangu hakuna here chingarapa moyo wangu mweya mutsvene ndinyaradze mweya mutsvene ndinyaradze Let's go. Mweya mutsvene ndinyaradze mweya mutsvene ndinyaradze Vamisa chinhu, vamisa pendi baba.